I'm gonna ride the chariot in the morning, Lord. I'm gonna ride the chariot in the morning, Lord. I'm getting ready for the judgment day. My Lord, my Lord. I'm gonna ride the chariot in the morning, Lord. I'm gonna ride the chariot in the morning, Lord. I'm getting ready for the judgment day. My Lord, my Lord. Are you ready, my brother? Oh, yeah. Are you ready for the journey? Oh, yeah. Do you want to see my Jesus? Oh, yes. I'm waiting for the chariot 'cause I'm ready to go. My sister, oh yeah. Are you ready for the journey? Oh yeah. Do you want to see my Jesus? Oh yes, I'm waiting for the chariot 'cause I'm ready to go. I'm gonna ride the chariot in the morning, Lord. I'm gonna ride the chariot in the morning, Lord. I'm getting ready for the judgment day. My Lord, my Lord. I'm gonna ride the chariot in the morning, Lord. I'm gonna ride the chariot in the morning, Lord. I'm getting ready for the judgment day. My Lord, my Lord. I'll never forget that day. Riding the chariot to see my Lord. When all sins were taken away. Riding the chariot to see my Lord. I'll never forget that day. Riding the chariot to see my Lord. I'll see my Lord in judgment day. Riding the chariot to see my Lord. I'm gonna ride the chariot in the morning, Lord. I'm gonna ride the chariot in the morning, Lord. I'm getting ready for the judgment day. My Lord, my Lord. I'm gonna ride the chariot in the morning, Lord. I'm gonna ride the chariot in the morning, Lord. I'm gonna ride in the chariot to sing my Lord, to sing my Lord. Tinotenda Mwari. Sangano raMwari rinofanira kudzokera paumhandara hwaro. Sabata inofanira kudzokera paumhandara hwechisabata. Kuwanda kwevanhu handiko kunofadza Mwari, asi kuteerera kunokunda zvibayiro. Tiri kuda kuongorora kufamba kwevana veIsraeri vachibva muEgypt vachienda kuKenani. Nhoroondo yekufamba kwevana veIsraeri kubva kuEgypt kuenda kuKenani inhoroondo inotibatsira kutiisira pachena rwendo ruchafambwa nevana vaMwari kubva munyika ino kuenda kudenga. In other words, the experiences dzakaitwa navana veIsraeri on the way are the experiences we'll also encounter on our way to heaven. Saka zvakanaka dzimwe nguva kucherechedza zvakasangana nevana veIsraeri, and also pazvinokwanisika to also time it. Mukatarisa zviratidzo zvenguva zvatakapuwa mukati mebhaibheri zvinotiratidza kuti tave pedyo nekuuya kwaKristu, tave pedyo nekuponeswa. Saka tikadzokerawo futi kuvana veIsraeri vakupinda muKenani, their last stop before they went into Canaan was Shittim. Vanga vakufanira kungoyambuka Jordan kuti vapinde muKenani. But let's remember, rwendo rwevana veIsraeri
vachibva kuEgypt kuenda kuCanaan, according to the Bible, was not 40 years. Rwevana veIsraeri kubva kuEgypt kuenda kuCanaan, according to the Bible, was 2 years. Rangu Bible rinoti, Numbers chapter 10, rinoti musi wa20 mwedzi wechipiri gore rechipiri kubva musi watakasumuka nawo muIjipita, ndo musi watakasumuka paHoreb taakuenda kuCanaan. Deuteronomy chapter 1 oti takafamba 11 days tikasvika paKadesh Barnea. Moses achitaura nyaya kuna Deuteronomy achizvidemba, anoti ndakatovaudza kuti pindai, asi ndikapuwa zano nevamwe vatana vataive navo, ndikafunga kuti izano rakanaka tisina kuziva kuti vari kurwa naMwari. Varume vane 12 vakapinda muCanaan instead of the entire population yeIsrael kuti ipinde, kwakapinda 12. And they were in Canaan for 40 days, according to the book of Numbers. Vachisora nyika, vachiuya nemareports ekuti zvakamira sei. Mweya wachiprofita unoti, Mwari wakatsamwa nazvo, zvokuti wakatumira ngirozi kuti dziite guard kuti vasapinde muCanaan, and he drove them away towards the Red Sea. Saka mamwe makore ese avakapedza vachitenderera, they were not going to Canaan, according to the Bible. Deuteronomy chapter 2 inoti 38 years takatenderera mugwenga kusvika rudzi rwenharo rwapera. Saka kune vamwe vanofanira kufa kuti dzimwe chechi dzipere kuvakwa. Hakusi kushayika kwemari aiwa, asi Mwari anogona kuramba uchimbomirai mumbotenderera in the wilderness kusvikira rudzi rwenharo rwapera. Numbers chapter 14 verse 34 inoti semazuva amakanga muchishora nawo nyika, iwo mazuva ana 40, saizvozvo muchavawo nemhosva, uye zuva rimwe nerimwe ndichariita gore mugwenga kuti mugoziva kuti ndini Jehovha wamakarwa naye. Hanzi for every day that you spied Canaan in that pindai, I'll sentence you to a year in the wilderness. So you spied for 40 days, and your sentence in the wilderness is what? Zvikanzi ndo makore ani 40 ndi Numbers 14:34. Saka haiti vakafamba 40 years kubva kuEgypt kusvika kuCanaan. Inoti they were sentenced for 40 years in the wilderness. Nekuda kweukukutu hwemoyo wavo. But chinorwadza ndechekuti muwilderness vaiperekedzwa negore masikati neshongo yemoto madekwani, vasina kwavari kuenda. Saka hazvishamisi kuti umwe murume anogona kukura kuita 86 years, umwe 70 years, umwe 72. Ndona vanhu vazhinji achibva asumuka kuti unofunga ndemakore mangani? I'm 74. 74 anogona kuva makore emuwilderness asina chekuratidza. Nekuda kwezvawakaita kumashure. Vana vese vakasiya musango vada kunzi vakure vakuratidza kuti Mwari anogona kuchengeta iwe uri mupenyu. Dambudziko revarume vari muchechi nderekuti pavanosangana nevana vavo vakaita musango, they want to sanitize it nekuspiritualiza zvinhu zvisina basa. Uri kuenda kuchechi kupi? Chechi yedu isu isabata, hamuna mutengera napkin, hamuna mubhadharira fees, hamuna mutengera mukaka, muda muratidza sabata ine vanhu vanomitisa vasingatengera vanhu manapkin. Saka for 38 years you will wander in the wilderness. Handisi kuzokutendera kufa kuti uzive kuti ndini Mwari. Saka pane vamwe vari pano vari kugwesha vachichembera nekuda kwemunda wemukoma wakatora mukoma afa vachitorera nherera dzakasara. Saka Mwari ada kukuradzai kuti nherera ndogona kuchengeta. Eno chiri kukura pamuri makore bedzi. Ndosaka vanhu vazhinji vachizogara vakazviintroduce. Angomira pamberi pevanhu, muchindona ndakadai, I'm 74. Pangosvika vamwe vanhu, I'm 74. 74 anooneka kana aripo. But emugwenga anoda kupota achirangedzwa. Saka Mwari avatungamirira, his intention was not kuti vapedze 40 years vari mugwenga, but ivo maitiro avo aida kuva mugwenga. Rangarirai chinhu ichi, Mwari haazi munhu. Ende kuita kwaMwari hakuzi kuita kwemunhu.
Sometimes takatraya nepatinogona. Regai ndikupe mufananidzo. Abraham akamitisa Haga without consent yaHaga. Haga anonzi he detested Sarai. Kuti Hagai akavenga Sarai haisi mhari dzekuti muri kuona anga ane mimba akavhairira Sarai. Pamwe aivenga Sarai kuti wakandibatisa chibharo nemurume wako. Pamwe aivenga Sarai kuti wakandipinza munyaya dzandandisipo. Akatadzirwa Haga. But the way we look at things, we consider everything, culture and everything, and not other ethical considerations. Kuti Haga hanzvadzi yedu yekuno kuAfrica akatadzirwa. Abraham anotaurwa sekunge mutsvene, Ishmaeri ndiye mutadzi, and yet Ishmaeri inherera yaitoda kuchengetwa. Remember, Mwari akateera kugwenga, akaona Ishmaeri akaradzikwa achida kufa, akapa promise kuna Haga, akati sezvo ndakavipisa kuna Abraham, iwe ndichakukomborera nemwana ndichamukomborera, ndichamuita rudzi rukuru. Mwari anotoziva kuti Abraham ishamwari yangu, but Abraham ane misgivings. Ende Mwari anochengeta idzo nherera idzodzo. Ndiri kutaura zvese kuti tizive patasvika kwandoda kuenda mugozokunzwisa. Patasvika nesangano ndepekuti vanhu vakugiredwa nekuwana kwavo kwete nezvavari. Saka panapa tinoona Numbers chapter 22 kusvika pa25. Israel yasvika panzvimbo yokupedzisira kuti ichiyambuka iende. Wasvika here? Ndatangire pavhesi ya1. Mune mic now. Numbers chapter 22. Israel yasvika paShittim, the last stop before they cross. Zvino vana vaIsraeri vakafamba vakandodzika matende avo pamapani aMoabhu mhiri kwaJorodhani paJeriko. Zvino Bharaki mwanakomana waZipori akanga aona zvose zvakaitirwa vaAmori navaIsraeri. Moabhu akatya vanhu avo kwazvo nokuti vakanga vari vazhinji. Moabhu akavhunduka nokuda kwavana vaIsraeri. Ipapo Moabhu akati kuvakuru vavaMidhiani, zvino vanhu ava vazhinji vachananzva zvose zvakatipoteredza semombe inonanzva uswa hwesango. Bharaki mwanakomana waZipori ndiye akanga ari mambo muMoabhu nenguva iyo. Verse 5. Ipapo akatuma nhume kuna Bharamu mwanakomana waBheori. All right, it's okay. So maybe mark this. This is the last stop. Saka pataverenga hanzi maMoabites akazeza nekuda kwezvakaitwa maAmorites. Right. I want you to mark this. This is the last stop. Israel yabva kwesoko kunyika dzavatorwa. Yasvika palast stop yakuda kupinda. Pane chimwe chinhu chamutoda kuti mumake chinogona kutibatsirawo isusu patasvika pastation yekupedzisira. Pane marudzi ari kutaurwa panapa akarwisana naIsraeri. Rumwe rudzi ruri kutaurwa panapa maEdomites akaramba kuti Israeri ipinde nemunyika mavo. Edomites madescendants aEsau. Esau ndiye Edom. Saka macousins evana mapabatandika. Ndobva pataurwa maMoabites. maMoabites madescendants aLot. Ihama dzevana. Palasi stop up. Saka tine maEdomites hama dzemba, tine maMoabites hama dzemba. Lot aitochengetwa kana Abraham. Zvikanzi zvakanga zvaitwa namaAmorites nekuti maAmorites airamba kuti vapinde. maAmorites madescendants aLot. Zvikanzi saka ava vakataura nemaMidianites kuti uyai tibatsirane. maMidianites ndiani? All right. Ava vati Moses akawana kumaMidianites. Ichokwadi ichocho. But vatori kure. Pakafa Sara, Abraham akatora musande wake wainzi Ketura. Akabereka vana 5 naye. Pavana ivavo pana nonzi Midian. Ndo baba wemaMidianites. maMidianites madescendants aAbraham havatombori mazitezara aMoses chete. Moses kutonoroora aitoti tiri kuroora pachedu vana vaAbraham. Saka maMidianites
madescendants aAbraham aroora Ketura mushure mekunge Sara afa. Ndoda kuti mubate nyaya iyi kuti hondo yekupedzisira tisati tayambuka haisi panze. Hondo dzichatitambudza before we cross over ndedzehama. Hondo dzichatitambudza before we are saved ndedzevatidya navo mundiro imwe chete. Hondo dzichatitambudza tisati tagamuchirwa kumusoro ndedzevatakayamwa navo zamu rimwe chete. This is what is happening at the last stop. But rekaiti mbomira todzokapo. Zvikanzi zvino mambo waMoabhi ari kuona maIsraeri asati chechetere muvhali, ivo vari muchikomo maMoabites. Ndobva adaidza maMidianites zvikanzi toita sei? Zvikanzi hondo iri pano is spiritual. Ava navakundika ava zvavakaita kwaAmoni uko nezvavakaita kwavakabva negungwa dzvuku ravakayambuka, ava vanotoda a spiritual solution. Farao anga asina here ng'anga, zvikanzi ng'anga dzaFarao dzakakundwa. Kana muchida kukunda ava, musatsvage ng'anga dzenyu, tsvagai mumwe anonamata Mwari wavanonamata, zvirwe zvega ndokuti mukunde apa. Ndobva kwatumwa varume zvikanzi endai muno kuna Balamu kuMesopotamia, mumutaura kuti ndauya atitukirewo vana veIsraeri. Balamu ndobva asvikirwa. Mwari ndobva vabvunzwa kuti ko vanhu vari pamba pako vanoita nezvei? Zvikanzi vari kukumbira kuti ndiende navo kunotuka vana veIsraeri. Zvikanzi naMwari hapana kwaunoenda. Ndobva vadzokera. Kana zvichinzi vakaenda vakadzokera, zvinoita songe vakaenda nhasi a round trip yekuenda kuMesopotamia uchibva pamapani aMoabhi inotora 30 to 40 days. Saka vakafamba vakadzoka vakaripota kuti muchinda uyu aramba because hatoti Mwari varamba. Vanzi aiwa Mwari wekuita sei papa sina mari bedzi. Mwari wekuita sei papa. Zvikanzi kwakazotumwa vamwe vakuru pane vakanga vaenda, vane simba kudarika vakanga vaenda. Zvikanzi vakaenda vaine zvipo nemari yacho yekutobvunzira. Ndobva vasvika mbva vati kuna Balamu, pari kutonzi iyi yatauya nayo ishoma, but you can name a price. Balamu ndiye akaudzwa naMwari kunzi azviiti senyi, but paakaudzwa naMwari zvaigona kutambirika because pasina kutaurwa price yacho. Saka anovati mirai tigona kuti ndoita sei. Mwari ndobva mati iti vanhu vadzokere ndozotaura newe kuseni. Iye ndobva kuseni sena amukira kuenda because pane mari mukati. Mwari ndobva vaona kuti Balamu ada mari. Zvikanzi Balamu iproject kwauri, but ndoda kukuudza chinhu ichi. Kana wasvika ikoko usataure zvaunofunga iwewo pamwoyo wako, utaure mashoko anochaisa muromo mako. But nyaya ndoda kuti mubate pekutanga ndeyekuti at the last stop before cross over, prophets will be for hire. Hamuna kunzwa? Munogona kunetseka muchiparidza antu 2300 days the sanctuary shall be cleansed. Zvese izvo zvazvina basa. Pamazuva atave anaya vafundisi they are for hire. Ane mari yake ndiye anotonga. Garoni redhiziri unotonga cheshboard. The last stop before crossing over to Canaan, prophets were for hire. But if this journey is symbolic to our journey, ratiri kufamba tienda kunoponeswa, tisanyanye kunetseka mumazuva ekupedzisira. Vamwe vachato haya mufundisi kuti akutosendera chechi inongopa macredentials, uchisenzera kumba kwangu, imari yako. Ndiri kuzvitaura ndisati ndogona kurega kukokwa futi, asi ndiri kungozvitaura kuti ndirege kupinda pagrupu rekuhaya. Come on. Come on. Come on. In the last days, sangano rabva paumandara waro. Sangano rabva paumandara waro. Asa hazvishamisi nekuti the last stop before we cross over, prophets are for hire.
mazuva ekupedzisira, prophets will be for hire. Saka handisi kushamisika nekuti zvakaitwa mazuva aBhalamu. Mwari womena achaburuka kutaura. Asi Balamu akati kana kune mari ndoenda ini. Kana kune mari ndoenda. Prophets for hire. Ndeipi komiti yechechi yezvino ichagona kugara ikaburitsa resolution isina kuconsult. Kagara ukaita resolution yavo sonzi okay ngatisangane mangwana tuone timboona kuti pavari kuti uconsult havasi kubvunza prayer band ka. The last stop before we cross over, prophets will be for hire. Asi inini ndiringokuudzirai bedzi kuti inyaya dzemazuva ekupedzisira, imi mukadziona chiregai kutry kudzigadzirisa, chizivai kuti this is the last stop before we cross over. We are about to cross. And kana taakuda kucrossa, the devil will hire from within. And he can pay. Saka Balamu akauya, all right, zvekuti akambonesana nedhongi ichisiya. Balamu akauya, chapter 23. Balamu ari kuuya kwahaiwa kunzi uya uzonditukira Israeri. Prophets are for hire. Mazuva ekupedzisira. Last stop before we cross. The church will be for hire. As long as we have got money, it will carry. There's so much money on the market. Yekufanda feminism. Ndosaka tiri kuroana musoro, hey, women ordination, women. It's never our story. It was not on our agenda. Atisi kutaura pfungwa dzedu, tiri kutaura funded ideas. Funded ideas. Kono zvita sei uchida kusenzera NGO. Painterview ukavhunzwa kuti unoona sei nyaya ye same sex marriage, unaiona sei uri painterview, salary wagara waudzwa. Saka unozokodzoka muno muchechi ngoti chikuru rudo daita tichidana navanhu because iva vanhu vaiva havazviitise vaingovoko vanhu vaiva kudhara madzibaba edu achatenda havana kuzvitaura. Sangano richiri paumandara hwaro vakazotaura kwauya isu tode mari. Chapter 23. Verenga. Chapter 23 verse 1. Yes. Zvino Balamu akati kuna Bharaki. Balamu akati kuna Bharaki, ndivakire pano aritari nomwe. Balamu auya manje kuzotuka, anoziva zvazvinoitwa semunhu anototaura naMwari. Ndivakire auta nomwe, undigadzirire pano nzombe nomwe namakondobwe manomwe. Wondiisira nzombe nomwe namakondobwe manomwe. Bharaki akaita sezvakataura Bharamu. Bharaki ndobva aita sezvakataurwa naBhalamu. Bharaki naBharamu vakabayira paaritari imwe neimwe nzombe imwe neimwe negondobwe. 7 nzombe ne7 magondobwe zvikabayirwa paaltar. Yes. Zvino Bharamu akati kuna Bharaki, chimira iwe pachipiriso chako chinopiswa, asi ini ndichaenda, zvimwe Jehovha achauya kuzosangana neni, zvose zvaanondiratidza ndichakuudza izvo. Zvikanzi iwewe chimira pachipiriso kuna Bharaki chimira apa, ini ndichinosangana naJehovha manje tichitanga basa riya, zvandichaudzwa naJehovha zvose ndokuudza. Akaenda pakakwirira pakanga pasina chinhu. Ndobva aenda pakakwirira pasina chinhu, paari kunyatsoona the plains of Moab, achiona Israeri yese yakati chechetere. Ipapo Mwari akasangana naBharamu, iye akati kwaari. Mwari ndobva aburuka. Haima hamusi kunzwa. Israel is in the plains. Mwari haana kuenda kunoudza Moses kuti ndiri munharaunda. Moses vanhu vari pamaplains umu, vanhu vaMwari havasi kutomboziva kuti tahayirwa munhu wekutukwa. Mwari angoburukira nyaya dzacho ega. Saka Mwari ndokuburuka kunosangana naBhalamu. Vari mumaplains vari kuronga kuti chayambuka sei, havasi kuziva kuti kune hondo pamusoro pegomo pakahayiwa n'anga. Zvika ndagadzirira aritari nomwe, ndabayira nzombe negondobwe paaritari imwe neimwe. Jehovha akaisa shoko mumuromo waBharamu. Saka Bhalamu ari kuudza Jehovha manje.
Mwari tinozviziva nzombe munodzida. Taita dziri nomwe. Taisa zvose pamaaritari zvamunoda. Mwari akati maita zvakanaka namakondobwe manomwe. Shoko rangu nderiri. Dzokera kuna Bharaki utaure kwaari kudai. Chidzokera kuna Bharaki. Umutaurire uchiti Akadzokera kwaari akamuwana amire pachipiriso chake chinopiswa. Bharaki ari kungodzembaira ari pachipiriso chinopisa akati apafa mabhuru 7. Israeri haibuda apa. Iye namachinda ose aMoabhi. Yes. Ipapo akataura nomufananidzo wake akati, Bharaki akanditora paArami, mambo waMoabhi akanditora pamakomo kumabvazuva, achiti, uya unditukire Jakobho, uya unditsamwire Israeri. Ini ndingatuka seiko usina kutukwa naMwari? Ndingatuka seiko usina kutukwa naMwari? Ini ndingatsamwira seiko usina kutsamwirwa naJehovha? Nokuti ndinomuona ndiri pamusoro pamatombo. Mira. Inzwai vana vaMwari. Chanetsa musangano muno, vazhinji vedu vari kutukika nekuti vakatotukwa naMwari. Saka vanohaya n'anga vakahaya, a case is easy to fall on you because God has already cursed you. Saka panapa Balaam ari kuti, Balaki inzwa, pepe pamunofunga kuti tinogona muchinohaya n'anga kuMozambique nekuChipinge kuti uyai mutitukire mai avo varege kubata mwana, vanenge vakatotukwawo zvavo kare. Ungatuka seiko asina kutukwa naMwari? Ungatukwa sei asina kutukwa naMwari? Nokuti ndinomuona ndiri pamusoro pamatombo, ndinomutarira ndiri pamusoro pezvikomo. Havangaverengwi pakati pendudzi. Ndianiko ungaverenga guruva raJakobho kana kuverenga chikamu chechina chaIsraeri? Kuguma kwangu ngakufanane nokwake. Alright, mukaenda pavhesi ya13. Zvanzi naBharaki, aiwa, ndomunga panapa paukaura apa pakanyanya kuwanda Mwari. Ngatichinjei nzvimbo. Tivake maaltar pane imwe nzvimbo. Verenga vhesi 13. Verse 13. Bharaki akati kwaari, douya hako neni kune imwe nzvimbo. Paungavona uripo, ungavona zokumudzivo voga. Zvikanzi tikachinja nzvimbo tikaenda pane imwe, pamwe unogona kuona zvakati siyanei, unditukire vanhu ava. Haungavoni vose, ndikutukirei ivo uri ipapo. Yes. Verse 14. Zvino akaenda naye kumunda waZofimu pamusoro pePisiga, akavaka aritari nomwe, akabayira nzombe negondobwe paaritari imwe neimwe. Akavaka zvakare paPisiga 7 altars. Akabayira nzombe 7, imwe neimwe paaltar yega yega, negondobwe rimwe nerimwe paaltar yega yega. Akati kuna Bharaki, chimira pano pachipiriso chako chinopiswa. Zvikanzi Bharaki mira panapa, maybe zvatachinja nzvimbo. Because pepe Mwari akamboti ndisaende, asi mangwana pamakazodzoka akandiende, pamwe panapa anochinja pfungwa. Ini ndindosangana naJehovha uko. Ipapo Jehovha akasangana naBharami, akaisa shoko rake mumuromo wake akati, dzokera kuna Bharaki utaure kudai, uye ukaenda kwaari ukamuwana amire pachipiriso chake chinopiswa, machinda aMoabhi anaye. Bharaki akati kwaari, Jehovha wataureiko? Zvikanzi Jehovha wataureiko? Ipapo akataura nomufananidzo wake akati, simuka iwe Bharaki unzwe, nditererewe mwanakomana waZipori. Mwari haasi munhu angarevi nhema. Mwari haasi munhu, Mwari haangarevi nhema. Kunyange mwanakomana womunhu haangashanduki. Kunyange mwanakomana womunhu haangashanduki. Chaakataura haangachiitikani. Verenga. Chaakataura hangachisimbisiki. Tarira, ndakarayirwa kuti ndiropafadze. Iye wakaropafadza, ina handingazvishanduri. Zvikanzi tarira, ndaenda, zvanzi ndiropafadze, zvino kana iye aropafadza, ina handingazvishanduri. Haana kuona zvakaipa kuna Jakobho. Vana kunzwa. Chaita kuti iye arambe kuti ndituke, haana kuona zvakaipa pana Jakobho. Hamuna kunzwa. Hamuna kunzwa. Chaita kuti nditadze kutuka,
Mwari haana kuona zvakaipa muna Jakobho. Kana munhu waMwari achichengeta sabata paumandara hwaro nepakukwana kwaro haatukiki. Haatukiki. Kana munhu waMwari akavimbika pazvipo nezvegumi zvake haatukiki. Hamuna kundinzwa? Boza vanhu vazhinji vanobvunza, ina handina chandakatadza. Hamiri kana chandiri kutadzira Mwari, ukazoda kuenda pakuvimbika haana kuvimbika. Pasabata ari kutya, vanhu vanofunga kuti kutadzira Mwari upombwe bedzi. Saka naiti handisi kutadzira Mwari, andati handiti upombweni. Murume wandakaziva umwe chete, upombwe hamusi kuita asi munotukika. Nokuti mamuri Mwari unoona zvakaipa. Zvinoita arege kuvhikira vanoda zvavo kutuka. Verenga tindi. Haana kuona zvakashata kuna Israeri. Yes. Jehovha Mwari wake anaye, vanomupupurira mambo pakati pavo. Mwari akavabudisa Ijipiti, ane simba rakafanana nerenyati. Mwari akavabudisa Ijipita, ane simba rakafanana nerenyati. Mwari uya wakabva nemiuko uyu. Simba iroro harisati rapera. 23. Zvirokwazvo hakuna hung'anga kuna Jakobho. Zvirokwazvo hakuna hung'anga kuna Jakobho. Uye hakuna kuuka kuna Israeri. Hakuna kuvuka kuna Israeri. Zvino zvicharehwa pamusoro paJakobho napamusoro paIsraeri zvakaitwa naMwari. Tarirai, vanhu avo vanosimuka seshumbakadzi, vanosumuka seshumba. Havangavati pasi vasati vadya chakabatwa. Zvikanzi hakuna vung'anga kuna Jakobho. Kuna Jakobho hakuna mashiripiti. Nokuti pana Jakobho hapana chakaipa. Hakuna uroyi hunobata pana Jakobho, nekuti hamuna chakaipa chakawanikwa muna Jakobho. Saka haatukiki. Ndobva zvanzi naBharaki anga ane shungu semuna nemari yake. Hanzi regai timbochinja nzvimbo. Pisga hainyatsoita. Ndobva vachinja futi nzvimbo. Ndobva vaenda yechitatu. Wanike zviri kutonyanyisa kuropafadza kwacho. Inzwai vanhu vaMwari, pari kuitika nyaya yesei ndiMwari naBhalamu naBharaki. Israeri is in the plains of Moab. Ende Mwari haana business rekuenda kunoudza vana Joshua kuti zvamuri kunoku pane munhu arida kukutukai. Basa rake nderekurwira vana vake anyerere, protecting them against anything. Come on. Kana Mwari vaiburuka pano vakakutora pasaidi kuzokudza hondo dzavakakurwira, waizvidemba namashoko aunotaura iwe. Waizvidemba iwe. Ndakaaplaya vhiza rangu arisumbobuda, vamwe vandakatoaplaya navo mavhiza avo akabuda, ndakatoisa. Dai waizviziva dzakarwiwa naMwari pamusoro pegomo, iwe uri pasi, Mwari vakanyarara, waizvidemba iwe. Pauri kuchemera vhiza, ivo vorudzi rwako vakanga vati uchizorora. Asi Mwari akati handina chakaipa chandakaona maari. But Mwari ari Mwari akakati haadi kukutyisidzira nekukuudza dziri kuitika pamusoro pegomo. Akati rega ndingodzirwa, ndodzirwa ndakadaro, nokuti muna Jakobho hamuna chakaipa chandakaona. Kumira pano nekugona kugara pano ndiMwari vakarwa. ndiMwari vakarwa. Hallelujah. Asi havana zvavo kuda kuti dzangoma. Kuti uyai muone zvino mabhuruma nomwe abayiwa, muone zvandakuita pano. Nemakondobwe manomwe abayiwa, uyai muone ndichiropafadza Israeri. Vakaropafadza vanyerere. Nokuti muna Jakobho hamuna chakaipa chandakaona. In this church, people think kuti Mwari hamo, vada kunonyeperwa kujudgment night. Vada kunonyeperwa kumasowe. Because munomu Mwari anoita akanyarara, asi achiropafadza zvake vakanzi vatukwe. Mwari haazi munhu, uye Mwari haangarevi nhema. Uyu murume wakagara naye pasaidi apa, chimuno akagara kudai, akadai, usati my husband is loving. Yakarwa pagomo iwe usipo, mai vaka havakudi. Havakudi. But yakatorwa pagomo, Mwari vakaramba zvavo vakanyerere. Iwe kazomona abrasha musoro, ukafunga kuti musoro wacho kana wakabrashika nemukati wakabrashika. NdiMwari vakatorwa kuti agare ipapo. Nekuti muna Jakobho handina kuona chakaipa.
Saka handikutenderi kuti utuke Jakobhi. Mukanzwa kuti vanhu vari kumuka na2 panapa vachinamata, musaite dambe nazvo. Izhinji hondo dzamuri kurwirwa imi makavata uku. Sanganai naMwari, nokuti dziriko zhinji dzamakarwira imi musina kuvhura kana muromo, asi Mwari ari pamusoro pegomo, asi misidzana naBhalamu naBharaki, asi imi akasakudzai muri mubani. Mwari harizi benzi. Saka zvakazoitwa manje, Bharaki akazotsamwa. Zvikanzi zvandakudaidzira panapa una kuita, ndakudaidzira kutuka vanhu, iwe uri kuvablesa, saka handisi kukubhadhara chienda. Hapana chavafambira. Saka Bhalamu akuenda. Vanhu vekuhaya zvi. Vanhu vekuhaya havagoni kuenda empty handed. Saka shasha iri kufunga kuti what exactly can I do kuti ndiwane mari. Ndobva Bhalamu afunga zano ndobva andodzoka, ndobva apa zano rake kuna Bharaki, zvikanzi ndafunga zano. Zvikanzi zano rawafunga nderei? Zvikanzi kana muchiita mapati enyu, daidzai vanhu ava vaIsraeri ava, muchifara navo mumapati imomo, vachimbomawo zvamunomwa izvozvo, vachidya zvamunodya. Zvikanzi asi kana pane kamari, mohaya pfambi dzouyawo mumapati imomo, kuti kana vakuenda mutsvage vanovaperekedza. Nditaura ndega imi. Hanzi zvese zvatiri kuita izvi zvekubayira mabhuru nei, Israeri haitukiki. But kana uchida kutuka Israeri, tsvaga pfambi. Movadaidza kumapati mofara. Kana mapedza kufara, pfambi dzosekererawo dziripo, vakuenda kuti saka maakutoenda sekunge dzisiri kuona kuti vakuenda. Saka Bharaki semunhu ane nyaya yake ende ada kutukawo, ndobva abvumirana nayo. Chapter 25 inoti kudii? Chapter 25 ndobva abvumirana nazvo. Chapter 25. Zvino vaIsraeri vakagara paShitimu, vanhu vakatanga kuita upombwe navanasikana vaMoabhi, nokuti vakadana vanhu vauye kuzvibayiro zvavamwari vavo. Amira, ini ndakanzwa vanhu vachiti manje zvazvinoita kana waane mari so vasikana vanenge vakukuda, vamwe unonyengerwa naSatani uchifunga kuti ndiwakanyenga. Avakahayiwa negovernment kunzi tiri kuhayira Israeri because toda kuituka. Vamwe unotoita vekunyengerwa naSatani kunzi haatukike, imboendai padhuze ipapo. Zvikanzi itai zvimitambo izvozvo. Vanenge vachiita mabirthday party nemichato musi weSabata. Because muSabata haatyori Sabata achienda kubasa. Anobvuma kudzingwa basa, anogona kuya ndinamatiri hame nokugana kubasa. Indakavaudza kuti ndida ndidzingei. Kwasingadi kudzingwa kupati. Basa anogona kudzingwa. Saka unonzwa zvonzi manje pati yacho chiri kunetsa because mai vemwana uyu ane birthday party, ndikati ndiye mwana wangu ini ndakati kwasara pavana because vabereki vacho vakafa, iyo inotori nherera. Saka munhu anenge akatotarisirwa ipapo kubasa wakaramba kunobhadhara. Bhalamu akazviziva because aigaramo. Ndakutaura ndega pana. Bhalamu akazviziva kuti maSabata anoda kunakirwa. maSabata they are deprived of joy. Chechi iri kuvarambidza. Ndikutaura ndega apa. Saka itai zvimitambo, mopota muchivadaidza. Kana mavadaidza kuzvimitambo izvozvo, vachidyawo zvamunodya, vachinwa zvavamunomwa. But mukada kungodya navo muchinwa navo vachidzokera, mogona kuvatadza futi. Tsvagai kamwe kamari, mutsvage, rangu rechirungu rati look for virgins. Because maSabata kana atsvaga pfambi haatsvagi dzakamboshandiswa nevamwe, vada kunyatsotsvaga, inotobvunzwa pfambi iyo kunodya nguruvere, vanoda dziuyewo pamutambo ipapa. Zvikanzi zvino Israeri yakaita upombwe, Mwari akatsamwa, 24,000 vakarohwa nedenda.
vakatadzwa nemabhuru vakaparira apa, vakatadzwa nemabhuru vakafira apa. The last stop before we cross over. Pachafarwa. The last stop before we cross over. Pachaitwa mafaro, and isusu will be recognized. Amupo ibe. Unongoiti ukasvika papati pacho. Vamwe vese vakanyararirwa ivo unointroduce kunzi vasvika vamachando vasvika. Vasvika. Garai apo vape chekumwa ipapa. Uchifunga kuti unokosha stereke. Izvo vakakunyangira vanoziva kwavari kuenda newe. The last stop before we cross over. Pachaitwa mari. Vanhu vese vemadhiri vachamhanya kuvanhu vaida kuponeswa. Mari yamakatadza kuita neprofessionalism, mari yamakatadza kuita neexpertise, muchaita neuori. The last stop before we cross over. Achibuda so matenda so, mukomana achitaura newe kuti inini handina zvakawanda zvandiye ndichida, munongozondionawo. Fanike zvinotemu yako kunovhurwa. Munondiona henyu papa hamudhara ndimwe fanike mimi vechechi ndimwe handitingidira kushanda nawo. Because vanhu vatoshanda navo vamwe vacho vasiri vechechi havazozivi munhu akakuita sei. Mota dzichauya pamusangano. The last stop before we cross over. Ndaigara ndichitaura nechechi ndikati sei muchiti mimi kana maunganidza varume mudaidza mwe murume moti sanangurira sangano kuti mari wakaiita sei, isi chizamaitiro akaita. Munoitirei kuti vanhu vanyepei? Munoitirei izvo zvakadaro izvozvo munhu otambura. Ini ndakanga ndisina kana chinhu, asi zvandakazoita ndakatora mazai. Ndiudzewo kuti mazai ungatengese mangani kuti utenge mota yamaswela mazai. Ndiri kuda kubvunza hangu because kuti mazai kana uda kutenga iyo ungade mangani chimazochimatengesa munzira ukakwira ukadzika vachitenga vakatenga mazai apa vakatenga mazai apa unosvika kuti ndiri kuda LC 300. Inyaya dzinoudzwa amo. Palast stop. Inyaya dzinoudzwa amo zvikati mazai anoita sei? Mazai anobhadhara. Mazai anobhadhara because ndo andakatanga nawo. Last stop before we cross over. Balaam, yes, he hedged the plan. Itai zvimabiko-biko. Muchidyaona vachifara, because kufara vari kuda because vabva kure. Vadya sadza remusaga muzunde, iye zvino vabva kure. Zundo rese raperera iye zvino pachitimu. Shasha dzapfeka sutu. Ipapo Israeri yakaita upombwe nevana vaMoabhu. Mwari akatsamwa nazvo. 24,000 ikafira ipapo. Zvakatadzwa navamwari, zvakatadzwa nemabhuru, zvakatadzwa namakondobwe. 7 altars at every mountain. Hapana chakaitika. But pfambi dzakazoti dzasvika dzakaminura zvadzo. 24,000 died at that place. The last stop before we cross over. The last stop before we cross over. Satan unoziva. Ende unoziva patinodonhera. Savadha harichatyisi. Nyangwe pamusangano wematumba vanobika nemusi wesavadha. They are so entitled. Zoti mashareholders naMwari panyaya yeSabata. Satan unoziva. Saka unovakomborera nezvekubika. Chandakatozodzidza mai manje chekuti taifunga kuti taigona kurichengeta tasina zvekubika. Saka varombo nyararai. Bozi kana munhu ari muromboka anoita kunge anochengeta Sabata stereke hanzi kumafonda apedza kubika iye anga achibika mangai kwaniswa matomatisi anokangobhoila kuseni wobvisa poto yacho pamoto zvapera. Moti nyepera pana kuti wakachengeta Sabata wakabhoilisa mangai 3 o'clock mungai wako wakanga waibva ukabva waswera hako wakagara wanga usina chekubika. Mwari Satani unozviziva saka achakukomborera. Hausati wambodya green pepper, uchaiwana. Mushroom soup haidi ichitonhora, uchaiwana. Varombo nyararai. Kana muri mindi nyararirei, stop ina isi yenyu.
takanyeperwa nevanhu vakawanda vaiti vanogona kuchengeta sabata vanga vasati vawana. Ipapapa pari kunzi palast stop hondo zhinji tichaita nehama hamusati maona kuvenga kunoita varombo vachivenga vafumi vemuchechi. Unoshanda kamutadzirei kungoita mari pamwe wakatoitozve nechikoro chako unoti hakuna vari kuitiwa mari dzakanaka. But varombo vanobatana vangatomuka kumatu vachinamata ipapapa vachinamatira kuwa kwako. The last stop. Bosi kune vanovhaira neurombosi hanzi havataurirwa nhasi. As much as prophets are for hire, but vandonyanya kutyira vasinganetsi kutenga varombo. Ukampaka Ranax chaiko ka anoposta pasocial media zvisakamboonekwa. Kamdaindai pasocial media muone kutukwa kunoita chechi ino nenhengo dzechechi ino nevafundisi vechechi ino. They are there on the social media. Vachituka chechi inovatambirisa mari vafundisa. Ndo vanonyora tsamba vazinoenda mumanewspaper. Imonga kuti journalist wekunewspaper anoziva chinonzi conference. Anoziva union kana asina kudzwa nevafundisa. The last stop before we cross over. Hama dzemumba ndo dzichaenda neinformation. Ndo saka zvichinzi ichava senguva yekutambura kwa Jacob's time of trouble. Because Jacob akati akamira achifunga kuti anotaura naEsau, akaona Esau achiuya nevatorwa vakawanda kuzosangana naye kuti vamurwise. The last stop before we cross over. Every newspaper will be writing about this church, but the origin of the messages, my pastor. The last stop before we go. Social media will be awash. Madelegates akasarudzwa sei? Ndiani ari kunopinda? Panaenda sei? Pana mwana wangu achiti vanhu vakandikumbira, vakanga vati ini ndizopinda, saka vanhu varida kurwisana neni, amene kwaakanga achikumbirwa. The last stop before we go. Hondo zhinji ticharwa nevemumba. Kana pakasatendeukwa pashitimu. Denga ringakona. There is no heaven. Kana tikasatendeuka pashitimu. Maitambidza kuimba imi chiti hatisi nhengo dzekwayo. Iye zvino dzimwe nziyo dzamaakutenderera bwe dzakuimbwa nevane mari. Tinozvidemba isu kuti takangora isai toda kuimba dziya dzengoti Jesu tikarambidzwa nzi hatisi mukwaya tasina mari bedzi. That's our sin. Ino panorongwa musangano wechechi uchiona dzimwe nziyo dziri kuimbwa ipa nevari kuimba vacho. Neassociation dzavo vari kuimba ipapaso unozvidemba ndinotachembera kusvika pano ndisina gurupu randinoimba naro. Ndakazoziva kuti aiwa chaidiwa paya ndasina mari because ndanga ndisina bhutsu. Ndakatozoziva ndonyaya yangu ini zvekuizvi zvimwe zvese zvandakaudzwa doctrine ndezvekunyepa bhutsu bedzi nemari. That was my sin. The last stop before we cross over. Mainyepa imi muchiti munhu anenge aramba mukadzi haachatiswi. Maitiudza tiri kuchitungwiza muda kutibatira ndiudzei kandiri kubhorodha kuti handikaramba mukadzi izvo zvamuchichatisemi. Ndiudzei izvozvo. Maitinyepera. Muchiti makira tiri kuchitungwiza uku. Muchiti vhurira mavhesi. Vhurai kati iye zvino. Tivhurirei kati. Tatinavo vanhu kuchitungwiza uku. Vaida kutorora achinzi hazviiti mukadzi wenyika naachiri mupenyu. Hamurori. Asava sangano rino haritendi kuti murore. Vhurai katione. Last stop before we cross over. Vhurai katione mavhesi iwayo. Ani munoziva date nhasi ndi 16. Munozviziva? Mozati mapasta anotambira 25. Munoziva matithe edu mamwe hatisati aendesa 20 after camp meeting. Murikuziva? Vhurai katione. Iwa mavhesi enyu iwayo kuti hamuti tikaroora ipapa hamuti bhabhadza. Vhurai katione pana anaro. The last stop before we cross over. Mamwe mavhesi achavharwa hapo. Mama vhesi achavharwa hapo. Asi ndoda kuti tinamate vana vaMwari. Kana Mwari akasatirwira pastop yatiri panapa, hapana kwatinoenda. Kana Mwari vakasaita nyasha, nekuti apa kwanzi muranda washa akauya kuzochema kuna Mwari, vanhu voparara nedenda kuti Mwari takatadza. Takandobatana nevaMoabhu tikaita zvisingaitwe.
Nyasha dzenyu ngadzidzoke Mwari. Musakanganwa kwamakabva nesu. Nyasha dzaMwari dzikadzika. That's my prayer at this meeting. Kuti nyasha dzaMwari dzidzike. Varipo ere pakati pedu patiri kuimbirwa. Vanoti Mwari kwete nesimba kana nehondo, asi nemweya wenyu tibatsirewo timire apa. Kana tichivengwa, kana tichiruza shamwari, tibatsireiwo Mwari. Pashitimu, it's not gonna be easy. Ndakaradzira Jehovah. Varipo ere pakati pedu vanoti Mwari tidzorereiwo paumandara hwesangano, tichengete sabata mukuzaro maro, tivimbike pazviponye zvegumi, tibate sezvamakataura mushoko renyu. Mavhesi atata vakavhara Mwari toda kumavhura isu. Nyasha dzaMwari ngadzidurwe pamusangano kunzeze andiburi samoma tope andimisa ininipa onasi ani pareyo momoyo. Ndoda kuita urukoko vana vaMwari. Pane vamwe vari pakati pedu vakauya vari vaedzi. Pane vamwe vari pakati pedu vanga vari nhengo dzanga dzadzokera mashure. Pane vamwe vari pakati pedu vanga vangouya, but they were almost giving up. Asi masikati ano vari kuti Mwari, hondo dzestop yekupedzisira dzingatikunda kana mukasanyora mazita edu. Vari kuda kupa upenyu hwavo kuna Mwari, vari kuda kunyoreswa. Tichava nerubhabhatidzo pamusangano uno pakuvhara kwawo. Vari kuti Mwari nesu toda kunyoresawo, toda kupa upenyu hwedu kuna Kristu, kuti kana rubhabhatidzo richiuya nesu tisangane narwo. Kana varipo vakataura simudze maoko, wakauya uri mweni, wanga uri nhengo yanga adzokera mumashure, asi uri kuti Mwari, I cannot be a spectator panyaya dzekuponeswa. Neni ndirangarireiwo pamucharangarira varanda venyu. Kana aripo, just raise your hand where you are. Amen. Just raise your hand where you are. Uri kuti Mwari, pamusangano uno ndirangarireiwo, neniwo nyoraiwo zita rangu muchanza cheruoko rwenyu. Ndoda kusangana nerubhabhatidzo pachabhabhatidziwa vamwe. Handidi kuve muokeri pazano reruponeso, asi iniwo Mwari ndoda kunyorwa pachanyorwa vanoponeswa. Kana aripo, just raise your hand where you are. Just raise your hand where you are. Thank you, my brother. Rega ndikumbira vakasumudza maoko mufambe muchiuya mufundisi wachiyakuzoona. Kana varipo, nyange vanga vasina kusumudza maoko, anoti Mwari, pamusangano uno neni ndirangarireiwo. Amen. Pamusangano uno Mwari, musarega musangano uno uchivhara rangu zita musina kunyora mutsamba reupenyu. Pamunorwa hondo dzevana venyu pagomo, pamunorwa hondo dzevana venyu pagomo, musakanganwa hondo dzeupenyu hwangu Mwari. Zombopu tsikende diripano domi rirandi zopeka chire. Mwari, kana maapagomo maakurwa hondo dzevana venyu, mundirangarirewo Mwari, nekuti vadzivisi varipo vakawanda. Varipo vanoda kutukwa kwevana venyu. Neniwo Mwari, mundirangarirewo. Dzangu hondo handina zera nadzo, asi Mwari mundirangarirewo. Reku kumukudza haleluya ndicha imbatsi dzake kuneni zvene kunaka. Kana ari pachakamira, ari kunzwa mwoyo wake,
uchitienda kuna Mwari ndopaunobhirwa nyaya dzako kana uchiripo kuti ufambe uchiuya kuti Mwari kana makurwa nyaya dzevana venyu kana mava pamaolders emhandu dzedu nemiwo Mwari mundirangarirei nedzanguwo hondo Mwari mundirire famba uchiuya Ondeme sairini padombo ona si anipa rio momoyo reku koza hallelujah ondeme sam padombo vari kuimba ukawa Mwari ari kuramba achitaura nemwoyo wako, usaomesa mwoyo wako. Famba, sarudzo yavari kuita handi sarudzo yekuuya kumunhu, sarudzo yekuuya kuna Mwari. Takuda kutonamata iko zvino, takamirira iwewe. Kana urikunyara kufamba, taura nemunhu ari pedo newe, afambe newe kuya kuno kumberi. Pario mumoyo rekomokodza haleluya. Tiri kunamata, unogona hako kufamba, tiri mukati mekunamata. Ngatinamatei. Muzita raBaba neremwanakomana neremweya mutsvene. Amen. Baba vedu vaivako variko vachauya zvakare kechipiri. Amen. Toda kukutendai nekuti panotaurwa shoko renyu rinoonekwa nemichero. Amen. Toda kukutendai nehama neshamwari vaita sarudzo yekufamba nemi, vakamirira kunyangwe kupfuura the rite of baptism. Amen. Sarudzo iyoyi irambe iripo, kudakara vachazobhabhatidzwa varambe vari pamuri. Dakunamatira kunyangwe nesangano renyu. Amen. Ramuruka netsoka, mumwe nemumwe munoziva pane challenge yake. Vandudzaiwo kutenda kwemumwe nemumwe wavo. Amen. Toda kutenda kuti pane nhengo dzingava dzakasimuka dzakagara, pane machurch member vakaramba uye vachiri faithful pamberi penyu. Pane maelders, pane vafundisi vachiri faithful pamberi penyu. Amen. Varopofadzei vose. Kuine vari kurashika, asi pavana vaIsraeri pane vakafa, pane vakanga vakatendeka vakamira pamuri. Nekuda kwevashoma ivava, vana vaIsraeri pakupera kwezuva vakapinda kupromised land. Yeah. Tonamatira sangano renyu ringasangana nemhepo dzinovhuvhuta, dzingasangana nemafungu anoda kunyudza chikepe, asi imi Jehovha makavimbisa kuva nesu kusvikira kumagumo enyika. Mumwe nemumwe amire panzvimbo yake nekusatya. Amen. Takamirira kuya kwenyu kwechipiri. Da kutendai nemutauri wamashandisa, naiyewo nemhuri yake mubatsirei ave exemplary. Pachena nepakavandika, in his business dealings, in his marital issues, mukati mekufamba ivaiwo naye. Tibatsireiwo tose, vandudzaiwo kutenda kwemumwe nemumwe wedu. Amen. Kana zvaitiwa zvapera, moya kuzotora vakaita kuda kwenyu, tiwanikwewo tiri pakati pevachaponeswa. Pane vari pakati pedu vanorwara, pane vari kutambura nezvakasiyana, ivaiwo nawo. Chivai nesu kubvira zvino nekusingaperi, muzita raJesu tonamata. Amen. Amen.